Zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yaswera ichinetsa muzuva ranhasi uyezve yakaswera ichinetsa madeko. Nhau yandauya nayo yekutanga ndiani? Ndiya Queen of Swaga. Sekuziva kweRudhende ruzhinji rwevanhu, Queen of Swaga vakaswera vachitrenda mumazuva maviri matatu adarika nekuda kwekuti kune title kana kuti musoro wenyaya wakanyorwa nevanonyora maarticle vakadanza kuti Queen of Swaga vaudza rudhende rwamadzimai emuZimbabwe kuti hamugoni kugeza. Ndo pakabvira rutukosa vanhu vakakanda zvibrigadier, vamwe vakakanda zvimamisiro zvavo vachita sei vachishaudha Queen, ndobva zvavo vanyarara. Uyezve pakazenge pakuti vanhu vakanokasapota vakaita sana Budhiri Mumba takambotaura futi zvakare zuro, ndokubva nezvimuserebhu vazoenda kundoposta chii maposti maclips akabuda achitagwa nani naQueen of Swaga vachidanzira kuti aiwa munhu ziva chimiro chako uyezve kana uchiona kuti zvauri zvazvikwanisa kuindirana nezvikabudura chirega zvekupfeka zvikabanga zvachoni, kana zvauri zvisingakwanisi kuti fu zvakare upfeke pamwe nguo dzakati mbambamba chirega zvakare kupfeka mbambamba yacho. So ndosaka nhasi ndachirega ndase ndizamewo kumboti ndiso into use and practical manotsi akatarwa ndobva ndakaita mix and match nerendi yangu. Dambudziko riripo nderekuti pamapauda tinenge tisingazozivi kuti tinofanira kushandisa shade dzipi, ndisingazozivi ipapo, asi tichiri ipapo zvakare nhasi zvandasangana nazvo kuTwitter. Sipokelo vedu vandikurira nhema ndangasani ndamboshanyira page raSipokelo kumaTwitter sababa ndalishanyira nhasi ndaswera ndichivhirikika nekuti iyi stage yandasvika muzuva ranhasi kumaTwitter sababa ndangasani ndambosangana naye kuti unochiunozi kuti asi uri kuramba chiposta kana kuti uri kupindura kana kuti sei ndakasingahwisi papo, saka ndamboita chahwihwi. Asi chekutanga chandasangana nacho ndisingazivi ndopatangira thread yacho iri zvanzi naQueen of Swaga, this time kwakaita Zimu versus Uganda munomira mega hamunditambisi frandi imi muchindinyepera zvakare. Indokubva ndaashima kuti obvious zvekuti vakutaura zvearticle yakanzi vakati kune vakadzi vemuZimbabwe hamugezi, ndoona sokuti kuda ndopaipindurwa chinechi. Ndisandiendera mberi chirega zvakare nditi ndangasingazivi kuti Queen of Swaga vanokwanisa kukuwanira nguva yako vogokupindura accordingly. Ndo zvavanoita kumaTwitter sababhuku zvokwadi. Ndanga ndichiona zvimiso zvakasiyana siyana. Queen of Swaga ndofunga vanonyatsa kupekera zvavo slowly but sure zvimabhamba kana zvimabarabara zviya munyatsa kuzvipeka in box kana zvichaiswa in line hatizozivi ipapo, kana zvichaiswa mumanice plastic bags ipapo hatizivi, nekuti vanonyatsa kukupindura zviri nice and sweet revenge. Ndo zvavanoita izvozvo. Ndokubva pasonzi nemumwe anodziuliya zvanzi ndimi vanhu imirudhende rwevanhu munomupa manyawi nekuti kuzhoko kune vamwe vanhu vatinoti vakanaka very beautiful ladies who are more voluptuous. Ndakambotaura kuti kuTwitter kunoshandiswa mavhoko ekuti before you know it unenge wakutofunga kuti asi kuti voluptuous kwacho kutotukwa here usingazivi kuti ipraising here kana kuti ichiri kutoa ipapo ndinenge taita pwere. Ndokubva rudhende rwaenda kuthread yarwa kunopindura zvikanzi unzima hatiti pabhabhirwa chiNdebele ndikati hazvina kushata tiregeta sei tite tichiverengawo zviri kunyorwa mumaTwitter sababhu nekuti hatidi kusegregeta. Uyezve kana ndikaverenga zvisiri izvo chirudzi chacho ichochi musazondiverera pamuchinjiko nekuti iko zvinoenda kuda kuti ndinzi inclusive Shona Ndebele uyezve nechirungu chacho nekuti hatifani kusarura ganda toda kuincluda inclusive yemunhu wese anenge achinyorawo zvakare. Ndobva liya zvakare liya wacho unongwa nenharo ndobva ati uyazi umswela amanzebele aizinkamula mayezi okwachiwo ngupo matavire, but you don't see them out here comparing beauty because it doesn't change their bank balance. It's moment like this when I am proud to be half Ndebele. Akula drama lapo. There is nothing. Tisatende papapo zvikanzi nemumwe mufanzi wandopinda zvikanzi aiwa zveiwe mufanzi hakuna chinhu chinonzi half Ndebele half Shona. It's just that iwe wakazvarwa nemunhu unotaura Ndebele asi kuda ndobva wazoguma wakupi kumashona. It's a mixture and mixture asi hakuna chinonzi half and half. Kada hazvina kushata. Ndobva
vamwe adanzira zvikanzi aiwaka kwendo kuno vana billion vanogarawo pabench this time chagai wamunobhilivha imi mumwe ndobva zvanzi munoisa ivavo against anachi bonhangi naboiti munochase munogona kuvakunda kuda panga achipindira chisikanalika hazvina kushata ndokubva zvakare mumwe mufanzi adanzira kuti fortunately we have a replacement yanga chimbarwa padandikuri vanhema chibrigadier chatakasura tichitenderera kugwanadzowo chani chanzi vanenge sisi Sandra Ndebele vakadaiwo so vakatarisa di kuna singene ku Burkina Faso ndo zvavanga vakaita ndo chibrigadier chitendera kuti kuita kwani kwasipokelo vakati aiwa ininika handingachisunye zvinhu zvakaita zvizvo zvikana sipokelo handisi kuramba ingandati tambisai ivavo vana Kadewere ini ndiri kumbozorora ndo zvavabva vataura sipokelo havana kuzviramba vazvibvuma vazvitendera chaizvo zvakati handisi kupokana nemimi itisai ivavavo kwete kusainini ndokubva zvakare chikomana kana kuti chisikana uyu unonzi Dura Bechuludi ati Germany muri munhu wedu imi muri futi zvakare national asset makambonzwa here fulegi ichidanzira kuti inini ndaneta ndanyara nekumirira Zimbabwe ndobva vaisa makusheni marks avo zvikanzi garai zvenyu pasi tikapedza kukushaudhai imi tiri kundomanya tondotokonya kana kundodena vanhu vekumatswana tadero tobva tandoisa futi imi paforefront kuti muite representative and represent maZimbabweans zvikanzi nasipokelo varisponda ndakasazvizivika vanonyatsa kukurisponda zvikanzi zvavo zvikanzi inga one pane inonzi Don't Rush Challenge ndakamira ndiri 1 out pamaforeign base ese aya timu yakarova 100k maviewers in 19 hours then the Queen of Swagga kwachipindira zvikanzi nhasi uno momuka muchiisa mafake headline why muchida kundisaiza until machinja hunhu munomira mega zvikanzi nevanhu we love you Sipoke rambai wakadero iwo unotoziva here kutoti zvezvizvi tikatoenda kana ngonyera kuti zita rakuti Pokelo inotoita sekutoti iclickbait panobuda zvakawanda murababo wezvinhu zvokuti unototi representa ndiwe vanhu ava mwangochema zvikanzi nevamwe popota maisoro B vanhu ngavasada kukusaiza mazimbos should learn to appreciate their own vanhu kuma section vangachicomment under this thread zvikanzi nevamwe only behalf of them empty heads we are sorry my Nathan we love you please vanhu ava vanga vaita sei vanga vachikumbira regerero zvikanzi zvakare nevamwe tomira newe kusvika wagara pasi ndokusachi mufananidzo Queen of Swagga vakamira vakadai vane ngowani yavo iya yanga yakaita flat base nenguwo yavo chena inangwa nanguwo chena nekuti zvichena hasi department rangu sezvo Queen vakati iwo Swagga ziva zvinhu zvinoenderana newe vamwe zvedu isusu nguwo chena dzodiremera saka ndotozvawo ku department rokuti handikwani asi ndo zvanga vakapfeka ndosaka ndiwa ndaita sei ndakapfekawo flat base yangu nehembe yangu ichitsvuku to represent white dress and head tobva ipapo toenda zvakare pakuti umwe mufanzi wadanzira akati nhai imi hauna kana vari kuita sei kumbo hanzi hauna kana basa hobo variko uko mabhebhi ende futi mhandara regai ndisese hwire kuti mhandara ende futi vanhu vacho vazhinji vacho vakanaka tinongoisa ivavo paforefront mufanzi wataura izvozvo achasei achikandira chebullet brigadier kunani kuna Sipokelo ndokudanzira kuti aiwasha madi kana kuti makadi ndaona sokuti rimwe dambudziko ndoona kuti Sipokelo vanenge vachipindira zvavo neshonaka but shona inenge inoti vanetse kutaipa nekuti ndachitambura zisingamboiti kuti ndiyaso kubatanidza mawedzi avo shona yavo inoti netsei kunyatsa kubatanidza zvikanzi madi kumboshandisa mamhandara iwayo mafejostown iwayo all this time makangoisa wani ma-M2 kuda vakwatira kuti ma-M2 kuda kuti mother of 2 imi mune ma-under 17 achoni madi kushandisa ivavo tanga singazvizivi titodzazvo zvakawanda nekuti papachikwa kuti U17 zvatanyata kuita tiri kuhigh school ndobva vanhu vati
ivavo manje vamukutaura kuti maunda 17 anonetsa nekuti vachiri kuya nemondo kupi kuno kutwitter isati zvodichi zvinhu zvakaita seizvo hazvina kushata kudzidza uko zvikanzi people are bitter out there ndosaka vachitabasira kungotukirira mwana weredzi pasina zvavavaita zvikanzi navamwe havakwanisi kupedza masports maunda 17 achoni zvikanzi aiwa those are what we call extinct dinosaurs. Tikati isusu tiri ma-extinct dinosaurs manje tanga tisingatozivi kuti tirimo isusu maunda 17 takatoiswa muunda extinct dinosaur vacho vari kurwa kunzi madikuisa mavhejisirano vachoni iwayo tiriko isusu tiriko zvedu tiriko kumateresi zvikani vanhu savage vamwe vakadanzira kuti Poki anopindura vakomana ende ndo hwakufara kana chipinda saizvozvi zvikanzi navamwe she was being fired she was being kuti zvibrekedesha pa ndozvachitwa ikoko vachirohwa nemabrasho vachirohwa nemaneil polish vachirohwa zvese nemakeup kunzi ndinokuisa eyeliner ndinokuisa blush wanga achikublusha ndokunga achiti wakapedza kukupindura wobva wati tatata wobva wati mhino yangu iriko here mutsetse zvikanzi vamwe aiwazve tawana imwe sabu sandandebele ngaende uye Pokelo zvikanzi nasi Pokelo vaive namwadi kureva nhema yakangotanga chete hondo pano handidi kana kuona munhu uburisa mupikisha wangu hatidi zvedu zvokuzota sei zvekundizonetsana ini ndinoenda under G ndozvandiri kundoita izvozvo hazvina kushata ino kana ukazinda under G pencil dzacho tozodziva sei kuti iyi pencil yachoni ye-eyeliner kana kuti ye-eyeshadow yachoni inoenda sei nekuti isusu vamwe patinenge tichidzidziswa kunzi isai mutanda mutsetse wehekera wacho wemhino isu sinoenda tinotora nezvigumwe tatora nezvigumwe zvedu totodayo so tapedza kudaro nema-eyebrows futi tinongoisa nezvigumwe kudai zvekuzonzi mabrasho zvezva isatizozvizivi manje tinongodayo so tadaidai totoinda saka unozotiripresenta unaona boyteng wacho ndiyanani manje tapedza kudai takutoenda kunorepresenta tinodii hatizi kuti tinohwenyeka tinoruza asi tichiri ipapo zvakare zvikanzi nevamwe I have been to Uganda togona kumira zvedu but kana yango yekuti tava kuSouth Africa kana kuti kuJoni hatiti kureva nhema we need you our sister handiti zvikanzi nasi Pokelo aiwaka this time munobuditsawo mavhiri kana kuti motokari dzana mukoma genimbi kana zvaipa cause ini ise no zvikanzi navamwe zvokwadi toda kuti ashuwa sisi Pokelo musadvuma kana kumboshandiswa nevanhu hazvina kushata isinoita sei tichingotasa tiri kumateresi tichingoti haleluya amen tichiita sei tichidzidza zvinhu zvakasiyana saka regai ngoti ndizvo zvese zvandanga ndava nazvo muzuva ranhasi ndichakubatai zvakare pachikambo chinotevera.